Maswera sei ni machera? Aiwa taswera yedu isusu nasi takangozorora. Aiwa nasi ndakazorora zvangukumba. Taswera ndati hapana kwendiri kuenda ndombozorora. Nyama hadzichade tombozorora Dedi vakatenga maningi maguru. So ndangofunga kuti nhasi ndongoswera ndichingomabhoila hangu tozodya manheru. Natawo havadyi. Wati? Kushandisa pressure cooker. Natati imbogara iri mubox. Kuti toshandisa. Watotaura wataura. Rega nditomuta. Loi, enda mukitchen pamusoro apo utore udzikise box rakanzi pressure cooker. Ndikutomuta. Rakanzi pressure cooker. Kwete rakanzi bread maker. Rakanzi pressure cooker. Aiwa rega itite izvozvo nhasi. Naika. Makore anotora 20 minutes cheto. But hachisi kuvhura. Get on. Hanzi release pressure to open. Ndipe mtamze mkoti. Okay. Sebera yuko. Munosama